pamusoro imam pamusoro idadi ndauro nenyaya yaArnold Nyangoro watakasungawo sedare. Arnold Nyangoro anogara muvhileji yeMamurove. Aine mhosva yekuvaka zviri kunze kwemutemo uye kuvaka nzvimbo yematoro mumawetlands. Ndonhava ndaenda ndakakumbirawo Arnold Nyangoro rusudze ruoko rwerudyi rwotedzera zvandava kutaura mashure. Ini Arnold Nyangoro ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Isa ruoko pasi. Ndokumbirawo vamakombe mupurisa mambo tsanangurewo zvizere kudare matamho amakatora uye zvamakaona neumbowo hwamakaona ndinozosvika pakusunga kwaArnold Nyangoro. Tinotenda. Ndakati ndichifamba nerimwe ramazuva ndiri mumusha kwaMurove ndokuwana mumagadheni epaMurove aine kembini aine zvinhu zvakanga zvakatoiswa panze zvichangogona kutosvika. Ndobva ndasvika kuti ndinzwisise zvakamira sei. Ndakawana baba vemusha vari ndivo vanga varipo vachiti vatobva kuSouth Africa ndizvo zvakaputiridzwa kuti masofa nemativhi izvi zvakaputiridzwa kuti vachitobva kutosvika. Ndobva ndavatsanangura ko nzvimbo iyi makaiwana muwaniro upi. Ndobva vataura kuti vakange vatengeserwa vakanonza nzvimbo natafadzwa ati nzvimbo yemumagadheni kai mutubhudhi yaitobuda. Pandakasvika papo ndichiparatidzwa yakanga iri nguva yechirimo pasingataridzise kunge mugadheni painge pakuti kwakaoma asi iko zvino zvipatobuda munzvimbo yemagadheni ndokuvasunga kwatakaita chizvo zvanaunda nhasi. Mutafadzwani Anyemba. Kwaari Peter Fadzwa? Handina kukwanisa kutaura naye kutaura Samuel Lengo kutaura ini. Samuel wakapiwa right kudiwa. Right inini ndiri kuvakira pawetland nekuvaka zvisiri pamutemo. Iwewe uchiona nzvimbo yauri kuvaka uchiona Samuel wakapiwa wakaona sekuti unomugwara here kana kuti mupurisa akakupa Samuel uyu ari kutyora kodzero dzako? Handingati riri mugwara kana kuti raityora kodzero nekuti sepakutanga pandakatanga kusvika panzvimbo iyi kunzvimbo yanga yakanaka yandakatofarirawo sekuti ndakasvika wairatidza kuti munda wanga wakarimwa machibage changa chakatokohwewa. Kana pandakazosvika futi izvozvo ndichida kutoisa kembini nekuti ndakatosiya ndaisa gomba retoilet ndikarichera 2 meters ndikangosiya ndarivaka chete chavandaisa sinamo. That is last year. Unonzwisisa here kuti ivhu rawaitenga iri pamutemo rinodedzwa kunzi ndikatokumbiriwa tsanangura. ivhu rawakanongedzerwa iwewe akakutengesa uyu Claudius anza Tafadzwa aitendera yake pakuita sei? Vaiti inzvimbo yavo yavagara vachiishandisa sekuti ipapo pachinanga akatorima chibage. Iwewe kana wada kutenga stand yekugara musha wako ndeupewo? Ndobva kwaMureva asi ndakakura mubhangeti. Kana wada kutenga nzvimbo yekugara zvii zvaunotarisa iwe kuti uone kuti zvandiri kuita zviri pamutemo? Ndisingazive kuno asi semasvikiro andakaita ipapo ndakatounzwawo neshamwari yangu yakanditi handikuno kuno kwakafanana kwaMureva. kwaMureva vanogara mukupaka paSt Peters. Kunoitwa sei? Kana ndotenga nzvimbo mumusha kunotengeswa here? Kana ndotenga kunoitwa sei? Unoita sei kana kuri kwaMureva kana kubhangeti kwamaingogara? Unoenda kuna ukasvika panzvimbo unoenda kuna sabu kana aine nzvimbo yaanenge ainayo ndiye anozokutora wena unokuratidza. Handizoziva kuti kumberi zvinoitwa
asi ndongoziva kuti unoenda kuna sabhuku. Saka tafadzwa ndiyanga ari sabhuku. Zvandakaita taurirana ipapo iye ndiye akazonditora akanditi atichiendai kuna sabhuku. Iye sabhuku ndiye akazonditi akabva atozonyora bhuku rake. Saka ndakangoona kuti procedure yacho inenge yanga yakanaka. Procedure yanga yakanaka Ndose maonero angu. Ivhu ratitaura rekumushandire kwamurehwa kwaunogara iweyo pamutemo rinonzi state land. Mutemo unotaura kuti state land haitengeswi. I think izwire kuti state rinoreva vanhu tese. Saka ivhu ratiri kugara nderekutese vana veZimbabwe. Handiti ende harina varinofanira kutengeserwa. Rinotarisirwa kuti rigarwe nekushandiswa nemugari wenzvimbo iyoyo akapiwa mvumo yekugarapo zvichiteera mutemo. Ende anenge ari mwana anoidentifiwa semwana wedistrict iyoyo. Saka iwewe the process yekutanga kuuya uzoona tafadzwa okunongedzera nzvimbo yakambokura sei nzvimbo iyo? Isi nzvimbo yakakurisa. Inogona kusvika 300 square meters. Iri 300 square meters yeruzevha here? Hatichamboiti ruzevha nokuti tichitobva pandiri patora vamwe watu. No, patikuno kuruzevha kwako. Imimi hamugadzire wenyu mutemo wekuchinja ruzevha kuti ruite zvamunoda imi. Murove village harisi ruzevha here? Yeah, village is not ruzevha. Saka munotenderwa here kuita 300 square meters here? Ipapo pamakaya muchiti uya zvichina state yekuruzevha here kana teutaura pfungwa dzenyu dzaiti ini ndaingoda pekugara. asi muchiti kuruzevha here kana teutaura pamakazva musipona zviripo ndandisingachuzi kuti ndiri kuda kwakaita sei. Ndaingoda nzvimbo yakanaka yekugara. Nai baba zvakanaka maona pamakatengeserwa pawaterland handi pawater chana handi wetland. Izvozvo ndakatozitanga kuzoona ipapa. Saka inini sekupfungwa dzangu ndakangoti mvura sekunaya kwaita yakawanda gore kuno. Matoro hamubvumirwi kugara. Kuti angane ndopanga muri kuona mudhubhu iripo yekudhubhuka. Notenda kuti mungada kutarisa kana slab yamatiri makachera kuti rimotoona kuti pamwe yahafu kuzara nemvura kunge makachera mvura. Handa musati mavaka toilet ndakatoipedzisa. ndizvozvo toilet. Kebheni yenyu ndoyamuri kugara. Alright. Chiripo zvirikutaurwa namambo. Kana uchiuya munzvimbo une zvaunotarisirwa kuita kubva kuna sabhuku woenda kuvidgo wadgo zvichienda kuti uallocatwe land. Hauallocaterwe land 300 square meters muruzevha zvinoda 6 acres zvichikwira. Hautenge unodzipiwa pachena. Iyo kana wakatenga makachinjana mari wakabirwa natafadzwa. Angadai aripo nestate iripo izvizvo zvakaita unofanira kuti uende unodzoserwa mari yako natafadzwa udzokere kwamurehwa kana kupangeta. Ndinozvinzwisisa. Pachatongo chikumbiro kuna mambo wangu kuti mhuri yakatouya nditoripo izvozvi nemhuri. Handina kwekuti ndiende kunogara izvozvi. ndoti mutemo wasi mutemo wamambo mutemo wenyika yeZimbabwe Communal Lands Act. Mutemo unoshanda nyika yese usi mutemo wamambo Shinamora. Mutemo kuti ivhu haritengeswi. Mutemo wokuti kuruzevha hakuna 300 square meters. 300 square meters unowanza kumbare kubudiro nekumfambasi. Handiti kuno kuti kumusha kwasabhuku. Kune mutemo futi wenyika wema-wetlands unoadministrwa neEMA wokuti maturu hamuite sei hamugari. Zvoti inode pamakatona pakavhunda mudhubhudhubhu maifa hamutongoziva kuti ndakaimbokwa nomusi ndakaita seizvo. Mutemo wenyika kuita wamambo. Imba makaona papa wetland pfungwa dzenyu dzakati kudii. Ende pamuri kuti imvura yanaya zvakanyanya gore rineri. Isu seunondongosha gorona hakutoona mvura. Gorona hamunotonaya mbeu dzikutooma vanhu varimi vakutochema. Gorona unoba kusitoona mvura. Inotonaya mvura baba. Inotonaya mvura yemvura. Zvinhu zvekusaziva. Zvinhu zvakakuitika mukusaziva.
akutokumbiro kugara kuti ndodii mangwana. Tafadzwa makambomona here kwakura mudhudhu wemvura makambotaura naye akati handina kumbotaura naye. Inini nzvimbo ndakangogara ndakangoifarira saka handina kumbopira tingotenderera hedu Arnold. Hapana kana chimwe chete chaunogona kukumbira kuna mambo mambiriro akaita nyaya yako, nekuti mambo havana kana chavainacho chavanokwanisa kukubatsira nacho vachityora mutemo. Mambo vanotarisirwa kutevera mutemo sezvauri, sekutaura kwandaita pano. Pawakatenga iwewe hapatenderwe kutengeswa, akakutengesera haatenderwe kutengesa. Sabhuku akakunyora mubhuku rake aitongokunyepera, itori mhosva yavaitopara vanhu vese ivavo. Chandingangotaura chete ndechekuti dzorerwa mari yako naTafadzwa, pane ipapo ubve ipapo. Usiye ivhu revaridzi riri sezvariri, muchengetedze mafama mabani aya, muregere kuuraya mvura, nekuti kubira kwamuri kuita simende mubani muri kuuraya tsinga dzemvura. Pedzisiro nzizi dziri kuoma nekuti vanhu vakunogara vachiuraya tsinga dzemvura dziri kumapani. Saka inini shoko rangu nderekuti dzorerwa mari yako, udzokere kunovaka kwaMurewa ndokune ruzevha rwako. Kana wada zvemuguta, aidha kune Goromonzi Rural District Council ndovanokupa stand, Ruwa Local Board, Epworth Local Board, City of Harare, Manyame Rural District Council, Mutoko Rural District Council, Murewa Rural District Council ndovanokupa stand ye aidha paGrowth Point kana kuti muguta. Ivavo Sabhuku haape munhu stand yekugara ine 300 square meter. Sabhuku anoti anonongedzera munhu iri nhanganyaya chete yekupa munhu nzvimbo iri not less than 6 acres. Ndati iri nhanganyaya nekuti it's a process inondopinda muofisi ehurumende yosvika kwese nekwaregistrar general osvigamuchira kuti wakatransfera kubva kwaMurewa wawe kwachinamora. Kana zvisina kuitwa izvozvo, zvimwe zvese zvatiri kuita tiri kunyeperana. Kutenga ivhu kwamuri kuita uko zvakafanana nemunhu akavaka imba yake pane mukoko wenyuchi. Padzambozifungira dzinokuruma. The same Tafadzwa wakapa mari is the same Tafadzwa achaya kuna mambo achida ivhu pawakapa akakutengesera. Saka aitongokubira. Izvozvo ukatomuendera kuti totopada padhimba patoda kutozvigara nhingirikini. Murove? Mambo. Mawanda unowangoenda kutaura? Ndada kuti ndibva ndazivana nevakuru makambondionawo. Mamusati mandiona. Ndini Sabhuku ngori. Ndichiitira kuti munhu wese ndaitaurwa namambo kuti patazivana. Kuti makazondiona nawo ikoko ndichiti handiswa kuonei musha mambo. Ndini mutumwa wamambo. Ndini Sabhuku wachopi ukwanguroyo. Zvamakaita nemasabhuku enyu namatafadzwa ivavo sekutaura kuti vana mukuru vanhu. Funga mambo kuti hazvisvikizvo. Kufunga kwenyu kwaMurewa kwamuka yakati kwese kundikuziva. Kuti une business kwaMurewa senda. Hamutengese ikoko. Asi muda kuzotenga kuno. Hazvisi pamutemo zvinhu izvozvo. Funga pamukuvaka imi pacho ipapo. Pane kebhineni. Mukutoona pamberi pacho pane imba iripo yanga yakakwa hangu. So nganditi munhu takatomuitira dictate kuti abve ipapo futi. Ozi kwese kuma-wetlands. Ndaona kuti munenge mukubatikana kuti hanzi panotone dzimwe dzimba dzipapo nemafoundation. Mafoundation ese amabwe akasiwa aya. Neimba ipabeka mese mebetu kutoti mubve papi. Ipapo wozi magadheni hatibvumidze vanhu kuti vavake mumagadheni mupi imomo. Ende chinhu chese chamunotenga munhu kana achitengesa chinhu ngaave nemapepa acho. Hamutenge moto musaina naafidhavhiti munonyadzwa bhuku remuta. Hamutenge stendi munosainiwa namaafidhavhiti munonyadzwa nonzi matitle deeds. Handiti ndatenda. Zvakanaka, isu sedare taperera pano. Enda uone Tafadzwa udzorere mari yako, utsvagira mhuri pekugara panotenderwa nemutemo sezvandataura. Tsvegere kuzonongedzerana musi waunenge wawirwa nedambudziko. Kuti tiri muzhizha kudai zvizhinji zvinoitika mumawetlands umu. Anogona kutumbuka marariya imomo, inogona kutumbuka iri korera. Pedzezvo warwara dambudziko rana mambo. Saka please ngatisimukei tibve ipapo. Tinogarisa mhuri panotenderwa nemutemo, tichitevera mutemo. Ndatenda.